Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe, tiri kusangana zvekare panyaya Vision channel yenyu patinokupai nhau, maupdates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi tiri kuuya nenyaya iyo yakaitika nezuro, uyo mutemo mutsva wakaiswa kuZimbabwe, zvinova izvo zvinhu zvakakashikamadza nekuvhundutsa vanhu vazhinji vari mubhizinisi iro rekushandisa dzimotikari sedha vanotakura vanhu kana kuti vanotakura zvinhu nevanohaisa mota, kusanganisira neavo vanodzidzisa vanhu kutyaira mota vanova vemadriving school. Asi chiitiko ichi, mavhundutsiro achiri kuita vanhu ndenyaya dzekuti mitemo iyi iri kungoiswa chero pavadira pasina kumbogarawo pasi kana kumboendawo kana kuparamende kunotaurawo nemamember of parliament kuti pange pachidhiskaswa, sezvo ivo varivo malawmakers. Saka nyaya yakabuda pano yakanzi Zimra has issued a statement reminding certain vehicle owners and drivers that they must pay a fixed monthly tax called primitive tax. This applies to vehicles carrying passengers or goods for business purposes like combis, taxis, driving schools and trucks. The monthly tax rates in US dollar are as follows. Kombi inotakura vanhu 80 kusvika pa14 passengers iri kudiwa kunge ichibhadhara mari inokwana kuita 50 US dollar, ndiyo mari yavanenge vachida. Tobva tauya pane kombi inotakura vanhu kutangira pa15 kusvika pa24 iri kunzi inofanirwa kunge ichibhadhara mari iyo inokwana kuita 60 US dollar. Tobva tauya zvekare pane kombi inokwanisa kutakura 25 vanhu kusvika pa36, ayo anova iyo maivecon kana kuti masprinter zvichienda mberi zvakadaro, iri kunzi inofanirwa kunge ichibhadhara 80 US dollar. Touya zvekare pane kombi inokwanisa kunge ichitakura vanhu kutangira pa37 plus zvichienda mberi, kureva kuti kusvika kune mabhazi chaiwo vari kunzi vanofanirwa kunge vachibhadhara 100 US dollar mwedzi woga woga. Tobva tauya pane matax cabs anotakura up to 7 passengers, kureva kuti chero vemushikashika ipapapa vanofanirwa kunge vachikwana-kwanawo pane dzimotikari dzavo. Matax cabs tiri kutaura mota dzakasiyana-siyana zvakaita semaToyota Wish, maSienta nedzimwe mota dzinotakura vanhu 7 mapassengers, dziri kunzi dzinofanirwa kunge dzichibhadhara mari iyo inokwana kuita 35 US dollars. Tobva tauya zvekare pane dzimotikari idzo dzinoshandiswa kudzidzisa vanhu kudriver, tikutaura dzemadriving school, ayo maclass 4, kutangira pane tumota twidiki, tumavhitsi, tumota tumwe twakasiyana-siyana, netumahonda fit, tumota twese tunodzidziswa vanhu kumadriving school twamunongodari kuona tuya turi kunzi zvoni munhu wese anenge achiita bhizinesi iroro anofanirwa kunge achibhadhara 50 US dollar. Touya zvekare pamadriving schools kune class 1 and class 2, marori, mabhazi, anofanirwa kunge achibhadhara 100 US dollar. Tobva tauya pane matrucks ayo anotakura 10 to 20 tons, anofanirwa kunge achibhadhara 200 US dollars. Tobva tauya pamatrucks anokwanisa kunge achitakura 20 tons zvichienda kudaro, ari kunzi anobhadhara 500 US dollar per month. Tobva tadzoka pane masmall trucks ayo anotakura 10 tons or less but putting trailers totaling 15 to 20 tons, aya vanenge vachidhonza ngoro, iri kunzi inofanirwa kunge vachibhadhara 500 US dollars. And vari kutaura kuti important notes, you will not get a license if you have not paid this tax. The tax can be paid in local currencies at the day's official exchange rate. This tax only applies to vehicles used for carrying passengers or goods for business or hire. Ndiyo situation iri kusanganikwa nayo iko zvino. Mari dzese idzi dziri kutaurwa hadzinei nemari dzagara dzichibhadharwa, hadzinei nematoll gates, hadzinei nemari dzagara dzichibviswa nevanhu dzamunoziva kana kuti mari dzamanga makajaira kuti munenge muchiti makunobhadhara mutero, asi vari kutoti kana usina kutobhadhara mari idzodzo havasi kutokupa mutero wacho, kureva kuti it's by thunder by fire. Same applies nezvavakangoita pane nyaya dzema radio license
license dziya vakangoerekana vakutotaura kuti isusu radio license, asi ukasatoibhadhara radio license iyoyo hatisi kuzokupa mutero wacho. Saka ndo nyaya dzimwe dzenyaya dzinenge dzichinetsa, nyaya dzinenge dziri kupisa panapa dzatiri kusangana nadzo. Zvakaoma mufunge, zvakaoma mhuri yeZimbabwe. Nyaya idzi dziri kushungurudza veruzhinji paZimbabwe kuti konei mitemo iyoyi iri kungoerekana yangoiswa, vanhu vakavarayirwa. Zuro ndizuro vakambozama kuda kuisa mumwe mutemo zvekare vachitaura kuti zvoni tave kuda kuti vanhu vange vachishandisa dzimotikari dzavo vasina kuisa matindi, asi kwaingova kutesta kuona kuti vanhu vachazvibvuma here kana kuti vanhu vanozvigamuchira sei. Asi vanhu vakatanga kupopota vachitaura kuti mutemo rudzi iwoyo unoexposa vanhu nekuti muconstitution chaiyo yenyika pari kunzi pane right, vanhu vane mvumo yekuti vange vachichengetedza privacy dzavo. Saka iroro nyaya yematindi yakazongonyararwa ikatanga kunzi aiwa inyaya iignore, inyaya yekunyeba. Asi pakambobudawo zvakare runyere kupe umwe achitaura kuti anga atobhadhariswa mari nechekare, anga atobhadhariswa 50 anga atobhadhariswa $15 nenyaya yekunzi anga ane tindi pamotikari yake. Asi zvinova zvinhu zvakakatyamadza vamwe vakati nyaya iyo inonetsa kuti inge ichiongororeka. Asi panenge pachitaurwa nyaya idziwo, ivo vacho vanoita zvemutemo vanoshanda kumabasa iwo vanenge vakagarira vachiteerera sezvavave kuita iko zvino, kuti kuti munhu wese akangonzi it's a must unofanira kunge uchibhadhara radio license. Saka nyaya yematindi vakamboinyarara nekuti vakaona kuti vanhu havana kuifarira, nekuti vakati aiwa zvinokonzeresa kuti vanhu vasanganiswe nenjodzi, zvinokonzeresa kuti vanhu vechikadzi vanyanyise kudhererwa nematsotsi kana kuti kuteerwa nematsotsi vachizopwanyirwa dzimotikari. Izvozvo zvinongoitika kwese kwese, chero angava masikati machena, kana kukonzeresa kuti mota chaidzo dzinge dzichihijegwa. Ndo zvimwe zvezvinhu zvinenge zviripo. Asi pane nyaya iyoyi tiri kuona zvekare kuti kunyika yeZimbabwe kuchaitika mamwe maproblems achakonzereswa nenyaya chiitiko ichochi ichi, nekuti munoziva pese panonzi pave kukwidzwa mutengo we-transport kana kuti pave kuwedzerwa mari kune vanhu vacho vari kuita business, nekuti zvagara izvo pachazvo pese panengoitika chinoitika chichida kwanaya mvura kana kuti kwapisa, chero pakanzi nhasi polisi inenge ichinetsa marodhi, vanhu vemakombi vanokwidza maprizes avo ekutakura vanhu. Saka izvozvo ndo zvimwe zvezvinhu zviri kuzoda kukonzera pamberi ipapapo kuti pachange pasina kunzwanana kubudikidza kuvanhu nevematransport, nekuti vanhu vematransport vachatizoti since ivo vari kudzvanyiwawo vachadzvanyawo vanhu, ende kudzvanywa kwevanhu, vanhu vanenge vachifambisa dzimotikari vachienda vachinohodha, vachinoita zvakasiyana siyana mabusinesses avo avanonga vachiita. Saka zvinova zvinhu zvekare zvinozokonzera pamberi apo kuti zvinhu zvitokwidzwa kana mutengo, nekuti munhu anenge ati transport iri kudhura, transport inenge yawedzerwa maprizes. Ndo zvimwe zvezvinhu zvetiri kusangana nadzo, imwe mutemo iri kusanganiswa nevana veZimbabwe kuZimbabwe. Saka tangoti tingouya panapa pachivhidhivhidhi chenyu, channel yenyu Nyaya Vision, tikuzivisei zvinhu zvinenge zvichiitika. Zvamanje tave kuti ngatisanganei mucomment section, asi chaita kuti muone video rineri inyaya yekuti makasubscribe kana kuti malaika kana kuti kune vashare kuti muone. Saka musaitewo greedy, share like kuti vamwe vakwanise kunge vachiona zvinenge zvichiitika. Toramba tichidzoka tichikuzivisai maupdates nezvimwe zvese zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika kunyika yeZimbabwe.